Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Zita rangu ndichazviti Tawanda, not my real name. So iri mukoma ndakaberekerwa mumhuri yainge ichizivikanwa chaizvo. Baba vangu ivo vainge vachinzi sekuru mhofu. Baba vangu vainge vari n'anga yainge iine mukurumbira mudunhu rekwedu. So kubva ndichiri mudiki ndakangokurirawo mumba umo mainge muchiitwawo zvose zvechivanhu uye zvekare zvemidzimu uye nemashiripiti. But trick iripo pachivanhu ndeyekuti dzimwe nguva munokwanisa kuita zvamunenge muchiita, but panenge patori nemunhu anenge akatoganyira midzimu iya. Imi muchifungidzira kuti munenge muchipira kumidzimu, munenge mava kutopira kuzvikwambo zvake. Saka ndo zvainge zvakaitwa nababa vangu. So even though ini ndainge ndichiona kuti zvainge zvichiitwa nababa zvainge zvisina kunaka, ko ndaigodiko nekuti ndainge ndiri mwana uye zvekare ndo zvandaitoona kutoti ndo zvainge zvichitopawo baba vangu chiraramo uye vainge vachitokwanisa kutotichengeta. Taitoendawo kumaboarding schools ende pamba pedu paigara pakazara. So nekufamba kwenguva ndakabva ndazovawo munhu wekuti ndakabva ndazozvipira kuti ndinge ndichizoshanda pamwe chete nababa vangu. Asi mukomanashi ndakazoita zvimwe ndiri ndega uye zvekare nevamwewo vandainge ndava kufambidzana navo. So ndakabva ndatanga kushanda mumabasa awa ndichishanda satsikamutanda. Ndingangoti basa rangu rekutanga chairo rakanyatsokundipa mari satsikamutanda. Ndakazosvikirawo kune imwe village. Muvillage umu mainge muine umwe murume uyo wandakazotageta. Mhuri iyi yainge yatambura nekuchikidzirwa nezvinhu zvainge zvichiitika pamba pavo. Saka mumhuri umu mainge muine umwe murume uyo wandichati vamandebvu. Vamandebvu ava vainge vaine mhuri yainge yakakura uye zvekare vainge vaine vakadzi vavo vainge vakawanda. Saka vamandebvu ava vainge vava kuona kuti pamba pavo painge pava kuitika mashiripiti, paine zvinhu zvainge zvichishamisa zvainge zvichiitika. So inini semunhu ainge achikwanisa kuona zvemweya ndakabva ndaona kuti no, zvainge zvichiitika pamba apa yainge iri nhau yekuti painge pachida kungogadzirwa. Musha wavo wainge uchida kugadzirwa nekuti sezvo wainge usina kugadzirwa painge pachisvika varoyi. Zvino ndakabva ndaona kuti munhu uyu kana ndikangomuudza kuti nyaya iripo ndeyekuti pamba pako panongoda kungogadzirwa, then musha wako wosimbiswa kuitira kuti varoyi vasazorara usiku hwose vachitamba vachiita zvavanoda pamba pako. Ndikabva ndaona kuti no, apa ndaisakwanisa kuzowana mari yakawanda. So ndakabva ndazovheneka ndikabva ndaona kuti apa kuti ndige ndichiita mari zvainge zvichitoda kutoti ndige ndichitodzokera kuna baba vangu, because ivo baba vangu vainge vaine kamwe kahutsotsi ako kavainge vachishandisa mumabasa awo ehutsikamutanda. Saka mhuri iyi ndakabva ndazongoipawo umwe mushonga ndikabva ndati gezai apa kwainge kuri kunozorodza uye zvekare nekunovavhara maziso avo nenzeve dzavo dzemweya kuitira kuti vasazokwanisa kunzwa nekuona zvimwe zvavaipota vachiona usiku. So sandi kuti varoyi inini ndichizobva ndichimbodzokera kumba varoyi vakabva vazoregedza kutambirapo pamba apa. Vairamba vachingouya, but nekuda kwekuti mhuri iyi ndainge ndaivhara vainge vava kusakwanisa kunzwa kana kuona varoyi ava. Ndakabva ndazodzokera kuna baba. So ndakati ndadzokera kuna baba vakabva vazondipa izvo zvavakandipa, izvo zvavainge vachishandisa. Ndokubva ndazodzokera zvekare kuya. So baba vainge vandipa zvikwambo. Baba vangu vainge vagara vaine zvikwambo izvo zvavo zvavainge vainazvo. Basa razvo rainge riri rekuti kana ukasvika paunenge uchisvika paunenge uchiona kuti paunenge wasvika paunenge uchiona kuti panenge paine zvipfuwo zvaunokwanisa kuzopiwa, then zvikwambo zviya zvaibva zvazvo zvishandura zvobva zvaita sekunge izvo zvinenge zviri zvepo pamba ipapo. Ndakabva ndazodzokera zvekare kumba kwa vamandebvu vaya ndikabva ndazovaudza kuti ndainge ndichida kuvarakidza zvose izvo zvainge zvichinetsa pamba pavo, ende ndikabva ndaratidzira kunge ndainge ndichiita mashiripiti uye zvekare ndichishanda ndichiita sekunge ndainge ndichibudirwa zvekare nemimwe midzimu yainge ichitaura. Ndakabva ndazovatorera pfuma uye ndokubva ndazonyepa ndichiita sekunge ndainge ndichiona zvikwambo zvainge zvakavigwa mudzimba dzavo nevavengi vavo uye zvekare ndikabva ndati naivowo vamandebvu nekusaziva mukunofamba vachibetserwa
core. Handiti isusu sevanhu vatema tikasangana nemaproblems unofanira kuti unge uchifamba. Vashoma vekuti vanoti ini handina kana kumbogara ndakatsika pamba pemuprofita kana kuti pamba peng'anga. Saka ndakabva ndatoti iwe mudharamandebvu mukunofamba uchida kuzama kuti unge uchigadzirisa musha wako une umwe munhu akazokupa zvikwambo iwe. Ende ipapo sezvo ndainge ndisina chandainge ndichiona in the spirit world, ndakabva ndaavoida kuti ndinge ndichivaudza kuti vakafamba vakaenda kumuprofita here kana kuti kung'anga. Ndakangoti mukufamba kwako une zvinhu zvawakapiwa iwe zvakazokushandukira zvikabva zvazova zvikwambo, ende zvikwambo izvi nawo zvava kuchishandidzana nezvikwambo zvevavengi vako. Ndakabva ndaita sekunge munhu ainge asina kana chaainge ainacho, uye zvekare ndikabva ndati ndainge ndichida kuti vange vachinditarisa. Ndokubva ndakurura nhumbi dzangu, varume vakabva vazouya vakabva vanditarisa vakabva vaona kuti zveshuwa ndainge ndisina kana chandainge ndiinacho. Ndokubva tachizotanga kumwaya upfu paya, ndikabva ndatanga kutora zvimwe zvavainge vainazvo, izvo zvavainge vachete vainge vakazvipiwa zvichinzi zvainge zviri zvasekuru vavo, kusanganisira mapfumo, zvimwe zvidhori nemapfupa, uye zvekare ndikabva ndazonyepa kuti zvikwambo ndo zvainge zvakazobatana nezvinhu zvose izvozvo. So ndakabva ndachizoita communication nezvikwambo zvababa vangu, ndikabva ndachizonobata zvikwambo zviya zviya. Zvikwambo izvi ndakati ndazvibata, mhuri iyi yakavhunduka ichiona ndichibata dzimwe nyoka dzainge dzichityisa dzakaita sana rovambira, uye vainge vasina kumboziva kuti zvose izvi zvandainge ndichiita ainge angori mashiripiti. Idzi dzainge dziri nyoka dzainge dziri dzababa vangu dzandainge ndongobata. Ndakati ndichibata zvinhu zvose izvi ndikabva ndaona kuti vanhu ava kuti ndinge ndichikwanisa kuzoita kuti vange vachibhilivha mandiri, ndakabva ndazoita kuti umwe mwana ainge aripo ange achizobudirwa nemweya wakashata, but ichi chainge chatongovawo chikwambo chababa vangu. Ndakabva ndazohaka mweya uya wechikwambo. Mweya uya ukabva watanga kutaura kuti wainge uchitoda kutouraya mwana uya. So ndakabva ndazoita sekunge ndainge ndaparadza chikwambo chiya, uye zvekare ndikabva ndazoti zvimwe zvose zvandainge ndabata zvimwe ndainge ndichazonozviurayira kumberi, ndokubva ndatora zvinhu zviya. So ivo mubhadharo wavo wavakazondipa ndewekuti ndakabva ndazopiwa mombe 2, uye zvekare nehuku dzakawanda, nemari yekubhadhara kutora kwandainge ndaita zvikwambo zviya zvandainge ndichiti ndainge ndichazonozviparadza kumberi. Ndakavatorera pfuma mukoma kuburikidza nemashiripiti awo andainge ndakavarakidzira. Pandakabva pamba pavo pavamandebvu ava mukoma Nashi, mweya wangu ndakanzwa kuti mweya wangu wainge uchirwadza, because vamandebvu ava vainge vangori nemombe dzavo dzainge dzichikwana kuita idzo 4, but ndikabva ndazovatorera mombe 2. Ipapo mukoma Nashi, kutaura chokwadi, ndainge ndichida kutoti ndinge ndichivatorera mombe dzose, but mudhara iyeye ndakazosvika pakumunzwira tsitsi. Mushure mekunge ndapedza basa rangu kumba kwavamandebvu, ndakabva ndazongoramba ndichingoita izvo zvandainge ndichiita, ndikaramba ndichingoita mukurumbira. Then ivo baba vangu pavakanzwa kuti ndainge ndakanyatsokuita basa rakanaka, uye zvekare vachizoona ndichisvika pamba uye nemombe, vakabva vanditi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichienderera mberi nekutsvaka vanhu vandainge ndichikwanisa kuti ndinge ndichizobira nemashiripiti. Panguva inotevera ndakabva ndazotumwa, apa ndakatoita zvekutotumwa nababa vangu kumba kwevamwe avo vandichangoti vamoyo, but sandiro zita ravo. Saka ava zvekare vainge vaine mhuri yavo yainge yakakura, vachigara zvekare mune imwe village, but vainge vachirarama upenyu hwainge hwakanaka, because vamoyo ava vainge vari bus driver vachishanda zvavo muHarare, vachigara muHarare, but vadzimai vavo vainge vachigara kumamisha. Uye ndakabva ndanzi nababa vangu ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichienda nezvikwambo zviya zviya. Zvino ndakati ndasvika pamba pavo wainge huri usiku, ndokubva ndazoudza zvikwambo zviya zvababa zvose zvandainge ndichida kuti zvinge zvichizoita. Saka mweya yezvikwambo yakabva yazoenda ikabva yazonogara pavana vavo vaviri. Izvi zvakaitika ndirimo muvillage imomo, but ndichinosvika muvillage imomo ndakanosvika kuri kumba kwaSabhuku, nekuti tainge tatogara tatoita dhiri racho naSabhuku, nekuti naiyewo Sabhuku
ainge achizodyawo kana kuri kunzi tinenge tazopinda muvhillaji tichiita basa reutsikamutanda. Vana vemudhara uya vasikana vaviri vakazoti vogarwa nemhepo iya yezvikwambo vakabva vazotanga kurwara. Saka vachirwara kudaro vainge vachiita sekunge vanobudirwa vachinanga baba vavo uroi. Zvikwambo zviya zvichitotaura kutoti isu takatorwa kuMozambique. Zvino mudhara uya akabva achizonzi ainge achifanira kuti ange achidzoka kuvhillaji. Mukomanashi akazoti adzoka paya, then ndipo pazvakabva zvazonzi sezvo ini tsikamutanda ndainge ndagara ndiri muvhillaji zvainge zvakanaka. Vanhu vakabva vati vana ava dai kwanga kusiri kunzi inini ndainge ndisimo muvhillaji zvimwe kuda vangadai vatofa. Ndikabva ndanzi ini satsikamutanda ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichibata basa rangu uye zvekare ndinge ndichibvisa mweya yose yakaipa. Mushure mekunge mudhara uyu adzoka kuvhillaji achibva kuHarare ndopandakabva ndazotorana nevanhu vemuvhillaji tikabva tazoenda pamba pake mudhara uyu. Apa ndainge ndagara ndichiziva kuti ndichange ndichizonyepa kuti ndiri kuona zvikwambo zvine simba uye zvekare nemweya yakashata mumba make mudhara uyu, ndichimunyepera iye kuti akaenda kuMozambique kunoromba. Ndakaita zvekuti ndichipinda mumba ndakabva ndatanga kuita sekunge ndainge ndichiona zvinhu zvinotyisa zvainge zvichirwidzana neni uye zvekare ndichituka nazvo zvikwambo zviya. Ndakati ndichitukana nazvo izvo zvainge zvichitondipindura, but kwainge kuri kunyepa zvainge zvichitaura kuburikidza nevana vaya vainge vakagarwa nemhepo yezvikwambo. Mukoma ndakanyepa ndikabva ndati izvi zvainge zviri zvikwambo zvekuMozambique zvainge zviine simba. So ndakabva ndatanga kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichibvisa zvikwambo izvi kuti zvinge zvichibva pamba pavo zvisazouraya vana, asi zvaizotora nguva uye nemari yakawanda. Ndakabva ndatora mukana wekuti ndinge ndichitaura nezvikwambo zviya zvikabva zvatiita kuti umwe wacho mwana musikana ange achitotanga kutorwara, vhillaji yose yakatarira. Mwana uyu mukoma akabva agomberwa zvekuti kana kufema ainge ava kusanyatsokukwanisa kufema, kana kutaura ainge ava kusakwanisa. Ndikabva ndazonzi nemhuri iyi ndinge ndichivabatsira. Even mudhara uya ainge achiti iye ainge asina kana chaainge achiziva. Ndikabva ndazoti uyu mudhara uyu nekuda kwekuti iye ainge achiramba ndainge ndichida kuti ange achizondibhadhara mari yakawanda yekutambisa nguva yedare rangu. So ndakabva ndati ndainge ndichida mombe dzakawanda, mbudzi uye zvekare nemari. Mukomanashi ndakabva ndazobata zvikwambo zviya. Mushure mekunge ndabata zvikwambo zviya ndichita sekunge ndiri kuzvibvisa, then vanhu ava vakabva vatoona kuti ndainge ndabata nyoka, ndakabata shato, then ndikabva ndazobata zvimwe izvo zvandakati ndo zvaishandiswa naye mudhara uyu mushure mekunge aenda kuMozambique akabva anopiwa mishonga yake, but mishonga iyi ndokubva yachizomupandukira. Ndikabva ndati mudhara iwe, iyi ndiyo mishonga iyi yawainge uchishanda kurara nevana vako. Mudhara uya akazobvuma zvake nekuti ainge ava kunzi iwewo kana ukaramba ziva kuti tinenge tava kutokudzinga mudunhu rino. Ndokubva azongobvuma, but mukoma ndakatongoona kutoti mudhara uyu zveshuwa ainge asitomborina kana chaainge achiziva. Ndishure mekunge ndabira mudhara uya mombe dzake ndopandakabva ndazongoramba ndichingoita mukurumbira wangu satsikamutanda wakaramba uchingowedzera. Vanhu vakawanda vakabva vatanga kunditsvaka vachiti vanoda kubatsirwa kuburikidza nemashiripiti angu ekubvisa mweya yakaipa yezvikwambo. So ndakabva ndatoona kutoti basa rangu randainge ndichiita rainge ritori basa rainge richindipa mari. Then baba vangu ndopavakabva vazotonyanya kundikurudzira kuti ndinge ndichienderera mberi nekushandisa zvikwambo zvavo kuti ndinge ndichiwana mari yakawanda. Vakabva vatoenda vakabva vanotenga zvekare zvimwe zvikwambo. Chimwe chacho vakaenda vakanochitenga kuZambia, chimwe ndokubva vazochitenga kuMozambique, chimwe chainge chiri chikono, chimwe chainge chiri chikadzi. Saka vachinotenga zvikwambo izvi vainge vachida kuti zvikwambo izvi zvinge zvichizonosangana pabonde, zvinge zvichizvara zvekare zvimwe zvikwambo, zvimwe zvekutengesa, zvimwe zvekuzofamba tichizosiya mumisha yevanhu, then tobva tazodzoka tichizvibvisa zvikwambo zviya. Vakandiudza kuti zvikwambo izvi ndaisafanira kuti ndinge ndichizvishayisa zvazvainge zvichida panguva yazvinenge zvichizvida kana riri ropa, nekuti ndizvo zvainge zvichitipa semhuri simba uye zvekare kundiwedzerawo kuti ndinge ndichizova munhu ane simba. Hama dzangu, munofanira kuti munge muchiziva kuti varoi variko, ende vana mutsikamutanda avo vanoshanda
mumweya nemuzvokwadi variko ende vanotosangana nemaspiritual battles because paunonopinda muvhillaji muya kunenge kutori nevamwe varoi vemuvhillaji imomo vanototanga kuzotonetsana newe. But inini nekuda kwekuti zvikwambo izvi zvainge zviri zvababa vangu zvainge zviine simba, ndaiti ndichinopinda muvhillaji ndaiva nehoko yangu yandaitanga ndaroverera muvhu. Hoko iyi ndiyo yaibva yazopedza vanhu vemuvhillaji vanenge vachibata mishonga yakashata uye zvekare vanenge vari varoi ndichivapedza simba. Then ndakabva ndazoenda mune rimwe dunhu rainge riri kure nekumusha kwedu, so ndichangoti mhuri iyi yainge iri mhuri yekwava Gondo. Saka ainge ari munhu ainge aine matraki, ainge achionekwa se ainge aine mari yainge yakawanda, uye sezvisinei mhuri iyi yakabva yazotanga kukanganisika nekuda kwemweya yakashata. Mumhuri umu mainge mapinda mhepo iyo yainge ichikonzeresa kuti vana vemumhuri vange vachirasika njere. Zvino munhu uyo akazosimudza hondo yechimurenga ainge ari mukadzi mukuru wavaGondo, uyo akabva ati iye ainge ava kuroteswa uye zvekare ainge achiona zvimwe zvinhu zvainge zvichityisa. So mukadzi wacho ndiye akabva achizosimudza hondo yacho yechimurenga. Pekutanga iye achitaura aiti aifungidzira kuti zvimwe kuda murume wake ndiye ainge akaromba, but akabva azotanga kuita sekunge ainge achiona zviratidzo zvainge zvichimutyisa nehope dzaainge achiroteswa kuti kwainge kuine vanhu avo vainge vachida kuti magonyeti avo ose ange achizosvika pakuparara, vange vachizova varombo. Saka ndakabva ndatoona kutoti uyu wainge uri mukana, ndikabva ndatotsika ipapo pekuti vavengi vavo ndivo vainge vachida kuvaparadzira upfumi uye zvekare nekuti mhuri yavo yose inge ichizosvika pakuparara. So ndopavakabva vazotanga kutsvaka rubatsiro. Vainge vakamboenda kuna natsika mutanda vakasiyana siyana kuzosvikawo ndichizopiwawo basa. Pandakasvika kumba kwavo ndakaziva kuti basa iri raizoita kuti ndinge ndichiwana zvinhu zvakawanda nekuda kwemashiripiti angu. So ndakabva ndatanga kuvaratidzira basa rangu kuti ndainge ndichigona uye zvekare ndainge ndichitaura ndichiomba nenzira yainge ichityisa ndichivhundutsira mhuri iyi kuti mweya yakaipa yainge yakaiswa mumba mavo nevavengi vavo. Ndakabva ndavaudza kuti mumba mavo mainge muine micheka yainge irimo, micheka yechivanhu, ende pamusoro pemicheka iyoyo painge paine mapfupa ainge aripo. Ende mukomanashi ipapo, even though ndainge ndakaita guesswork, but zvainge zvakamboitika ndezvekuti vanhu ava vainge vakambotanga kuenda kuchechi ndokubva vatora micheka iya machira emidzimu vakabva vazozvipisa zvinhu zviya. Vakatovhunduka mukoma, ndikabva ndati zvinhu izvozvo kunyange zvenyu makazvipisa, zvinhu izvi zvakazodzorwa nevavengi venyu, zvinhu izvi zvirimo mumba munomu. So mukoma pandakaratidza mhuri iyi kuti zvinhu izvi zveshuwa zvainge zvirimo mumba mavo, vakanditarisa nekunzwa kutya kwakanyanya vakabva vati sekuru muri number 1. Vanhu ava vakabva vaona kuti zveshuwa basa rangu ndainge ndichirigona. Ndikabva ndavaudza kuti vana vose vemumhuri imomo avo vainge vachiita sekunge vainge vachipenga yainge iri nhau yekuti vainge vachishandisiwa nezvikwambo zvevavengi vavo. Ndakanyepera vanhu ava ndichishandisa zvikwambo zvangu, ndikabva ndati zvikwambo izvi zvaifanira kuti zvinge zvichibviswa nekukurumidza, uye ndainge ndichida kuti ndinge ndichiita zvinhu izvi ndisati ndadzokera kumusha, nekuti ndainge ndiine dzimwe mhuri dzandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizobatsira. Ndakakwanisa kutorera vanhu ava pfuma yavo, uye zvekare ndikabva ndazopiwa motikari yangu yekutanga kusanganisira mombe uye zvekare nemari nemimwe midziyo. Mukomanashi vakabvuma vakandibhadhara ende vakandivimbisa kuti ivo vainge vachazongoramba vachindibhadhara, asi vainge vasingazvizivi kuti zvinhu izvi zvese zvandainge ndichiita zvainge zviri zvenhema. Izvi zvikwambo izvi ainge ari magamba awo ainge achishandiswa nababa vangu. Mushure mekunge ndapedza basa riya ndopandakabva ndazongokaruka ndasvikirwa pamba pangu. Ndakatoshamisika kuti ko pastor ava vari kutsvakei pamba pangu. Ndakatoudzwa nechimwe chikwambo icho chandainge ndakapiwa nababa vangu chikabva chanditi kuna mufundisi vari kuuya. Zveshuwa ndikabva ndatoona kutoti vamufundisi vaya vainge vatosvika pamba pangu. So vamufundisi ava vakati vauya pamba pangu vakabva vazondiudza kuti
ivo vainge vachida kuti chechi yavo yavainge vatanga inge ichizosvika pakuita mukurumbira, uye vainge vakanzwa kuti baba vangu vainge vari munhu aiva nesimba uye vainge vachikwanisa kuzovabatsira. Saka ivo vakabva vazoti kwandiri vainge vachida kuti ndige ndichivabatsira, nekuda kwekuti kana vainge vachazoita chechi vaikwanisa kuzowana mukana wekuti vange vachizovawo mupfumi. Takabva tataurirana paya, ndikabva ndazovaudza kuti ndaikwanisa kuti ndige ndichizovapa chikwambo, but chikwambo ichi chandainge ndichizovapa ndicho chaizoita kuti vange vachizova nemukurumbira munyika yedu yeZim. Ndakabva ndamuudza kuti pamba pavo painge paine zvinhu zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizonocherera ndichinoroverera huko uye zvekare nekuzovapa chikwambo. Saka vakabva vanzwa kufara ende vakabva vanditenda ende ndokubva vagamuchira chikwambo chiya. Mukomana mushure mekunge vagamuchira chikwambo chiya ende vakati vandibhadhara paya, zvandainge ndava kuita ndezvekuti idini ndainge ndava kucommunicata nechikwambo changu, uye chikwambo ichi chakabva chatanga kuvabatsira pasta ava zvekuti chechi yavo yakatomboita mukurumbira ende vachitopefoma mamiracles, vachitokwanisa kutoprofita kuburikidza nechikwambo chiya. Handiti chikwambo mweya wemunhu akafa, ende munhu akafa iye anotokwanisa kutoprofita because anenge achitoziva zvakamboitika nezvimwewo zvinokwanisa kuzoitika. So ndakabva ndazokomunicata nacho chikwambo ichi, ndikabva ndati ndainge ndichida kuti icho manje chitange kuvanetsa vamufundisi ava varambe vachingondipa mari, nekuti ndainge ndava kuziva kuti kuchechi kwavo uko sezvo vainge vava nevanhu vakawanda, it means kuti vainge vachazopiwa mari dzemalove offering dzakawanda, vainge vachazopiwa zvekare mari nemafollowers avo. Saka chikwambo changu ichi chainge chava kungogara chichingovanetsa, ende vaiti pose pavanenge vanetswa nechikwambo chavo vaibva vauya kwandiri ndobva ndavabhadharisa. Zvino ivo vakazosvika pakurwarirwa nemukadzi nemwana same day, ndokubva vazouya nemukadzi wavo nemwana vakabva vati ini chinhu ichi handichachidi. Zvome uyu ndakabva ndazomubhadharisa mari yainge yakawanda zvekuti akabva abroka, ndokubva ndatora chikwambo changu. Iye aifungidzira kuti sezvo chikwambo ichi chainge chakamushandira ainge atova nemakambani ava nemari, kana ndazotora chikwambo changu zvainge zvichireva kuti iye aizongoramba ari mupfumi kuchechi kwake, vanhu vaingoramba vachizouya uye zvekare achipa vanhu zviprofita nekuita mamiracles. Asi chaainge asingazivi ndechekuti chikwambo ichi ndo chainge chakatomubatira upenyu hwake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakaoma hazvo vedu we, hanzi ndainge ndimbori tsika mutanda, hanzi izvi ndo zvimwe zvezvinhu izvo zvandainge ndichiita pabasa rangu satsika mutanda. Strange things indeed they do happen in this world.